vagari venyika yeZimbabwe panguva ino vachizouya vakachallenja ma7 generals vakati muchasvika rini muchingorishafliwa kumabharaks ikoko aiwa sevana vechikoro panguva ino vachiti silence is not a strategy, muri kutosarenda kuramba makanyarara muchiona kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka ende zviri kuenda. The main reason yacho yamuri kuonekwa kunzi you are appointed panguva ino and you swore an oath kuprotecta nekudefenda the constitution, but now pari kudiwa input yenyu, you are silent. Zvazva zvabuda pachena kuti mabva masarenda, not subscribe or like out on the bell icon. Zvikora zvakananda anoposta mapictures amuri kuona a recent reshuffle aiwa in the handover takeover inoitika mumabarracks obudanyira chiti alert ZDF generals being reshuffled like school children is not loyalty, it is a peg. Silence is not a strategy, it is surrender. When you allow your professional dignity to be dismantled, you become disposable. Do not wait until you are erased to realize who the real enemy is. Though my developments aripo atikona people that are trying to age my generals achiti aiwa ime kana muchiona zvinosomba zvakanaka murambire makanyarara chiona manje zvamoitiwa mutanga kurishafliwa vamwe vachiriasainiwa vamwe vakutodismissiwa vamwe vachitonzi you have to retire. Tatona mahandover takeovers madevelopments ari kuda panguva achinzi kuramba kwenyu makanyarara kutosarenda, and the day will come pamuchazova erased totally, pamuchazoona kuti data tikazama kuita this plan or this action tikade tiri parinani. Todze mafungiro enyu muri kudi pamusoro these developments. Aiwa zviitiko zvinoonekwa kunzi zvosiya nyika yese yeZimbabwe yakangotara chete regai tione kwazvichasvika. Subscribe or like out on the bell icon.